Hakubana kudenga kushanorobwa munhu. Zvichida mindi dzechandohope pada ndokutanga kwechiprofita chero chisina kundifita ndakavona ini kudenga kuine bakwa svinga rishamu dzine munyu dzomunhuruvere ngirozi dzakati ndandandadeyadea pazvigaro zvinotefa kurinda pasvinga chimbetu uya kubude namwari achibvunza mubvunzo mukuru inise ng'ombe pamuchiso ndakamuona achiuruka denasi magogorosi wairobwa ziso chiremba wechifambi Dr. Love Matavire svinzi waita mutemarege wembadai wemuseredzerani mhandara kumalakana zvirizvo chaizvo zvandakaona kudenga kushanorobwa munhu dzaitova nemhando shamu yandichatonderai longitudinal across yakakwapedza sekuru ndunge vakomana muzvaihwisa tsitsi kuna matanda aidai misifasipo shomuzhinji mashakada vachitomushagada vhudzi vachidzura pachirova gombo rimwe dambudzo watinetsa lenati dembo zvekudena vakuru ndo zvaakarobwera tukuya akafira ndekuti licho ninja namazimbabwe amahle. My name is General Fire Kolobaba Juju Pasha akazoita wezhira wezhe mumagwasha omapropesha mapfanja pakomune ya 13 tonzo ndiati stata saka regai ningoti pfe ndakananga muupenyu hwangu mamirira zvanga zvakaita from pandakazvarwa up to now and was born kuBrikita kumasvingo ndikakurira ikoko then we relocated tubva taenda kunogara kuchiredzi kunzimbe kushuga uko so ndakadzidza pamatedzi primary school iri muchiredzi ndikazodzidza futi pamanyiri primary ndo pandakazononyorera grade 7 yangu ndikamboti foire zvishoma shoma then ndokubva ndazoenda kunyangambe secondary kwandakazonoita O level yangu ikoko and I was the second highest pakazobuda maresults eform 4 and I was happy kuti kuinga nditoziva zvandiri kuita. Then from there eschool ndakazonoita patapudza hai panodzika mwana kuti patapudza hai kana kuti patapudza college iri muzaka ndo kwandakazonodzidza ikoko school yangu. Then from there ndakazomboita temporal teaching from 2016 2017 then from there ndobva ndafunga kuti South Africa kuri kufamba mari ndo pandakamhanya kuSouth Africa and poetry ndikangoti ndakatanga ndichiri kuchikoro patapudza hai pandakaita poem rakandirovesa zvisingaite rainzi makaropafadzwa imi vanakomana mune dzinofamba dzakamira kuti tote tototi titizvi makaropafadzwa nemi vanasikana mune mapako akagofwa achibuda mbira so handina kuzokwanisa kuzopedzisa poem iroro ndiri papulpit yepaasembly ndokubva ndakunzi uya kunoti kumbokupa mucheka wako ndokubva ndazvamburwa zvamu saka ndingangoti the gender but by that time handinamboziva kuti there is something in me chekuti ndinogona kutozogadzira upenyu nacho handambobvira ndazvifunga kana kumbofunga ndaitovawo nepfungwa dzangu dzekuti kana ndakura da kuzoita chii by that time ndaitoda kuita musoja ndaida kutoapply cadetship zvekuti ameno maikuvara nekurohwa ndendakaita musoja but anyways saka ndokubva ndazoenda kuSouth Africa ndokubva ndagara in different places muSouth Africa tichitsvagawo kuti ndingaite sei nokuita sei. So when I started muna 2017 iwoyo because ndakaenda kuSouth Africa 2017 achangotanga saka 2017 iwoyo ndakabva ndagadzira poem rainzi Mkwasha Murombo but that poem handina kurigadzira nekuti ndafunga kuti ndauda kuita zvepoetry ndakuda kuti ndaida kusekesa vanhu vanga vari mugroup taiva necertain group rataiva naro revanhu vekumusha chichichi so I just wanted kungoita kapoem kengoti tifare mugroup tiseke so ndakaita kapoem keke boom Mkwasha Murombo ndobva aenda viral ndakutonzi nevanhu shamwari video rako rapostwa pakati riri pachannel yakati izvozvi riri pachannel yakati izvozvi konogoenda pachannel yakati kuita sei ko handiti ndakangoriposta mugroup munombo rakasvika kwese ikoko sei and ndakumhanya mucomment section ndokona zvamunongogara muchindiita zviya wakaipa uri chibaba chichichino zvakabva zvangonditi saka let me do another one ndimboona kuti zvinoita sei and ndazoti gare ndokubva ndazoita another poem my days after the late former president comrade Robert Mugabe rainzi zurai murugare comrade and that video went viral again that saka ndinogonotoramba ndichimbozviita kaini. So there's another friend of mine angari kuchikoro kunze angari overseas anonzi Liberty Patokode akanditi koyo general wadi kungoti ungovhura riri page because uri kuona izvozvo vanhu vari kuti tipe masocial media handles emunhu but hauna ungori neFacebook account ofuchi vanhu havatombozvizive kuti ndiwe because inini zita rangu kana sometimes ukandodedza nezita rangu chairo ndokuona kuvhunduka because handichatorijaire
ndakangotanga kunzi general kubvira kudhara ndichitori chikoro, saka general unotoita kunge zita, even mai vangu vandiungudii zoti general. Saka ndakabva ndazongofunga chirega ndivhure maplatforms angu, ndobva ndazovhura the general fire colloso, ndobva ndavhura YouTube, ndobva ndaita sei, ndobva ndatanga kuposta content yangu ipapo. Ndobva ndaona Zimbabwe yadaira, ndikati ayazvi ko ndozvachoka zvandii ndichida. Ndobva ndatoona page riri kumhanya, riri kukura richimhanya, malikes, maviews, macomments, zvamaindiudza mucomment section. Ndinoona no man, but I can do this. Ndopa ndakachizotanga kunyatsotozviita serious. Ndopa ndakachitanga kugadzira a lot of poems, mamwe amunoziva nemamwe amusingazive iwayo. Mazimba haana kusiyana nemazimba. Akasimba mazimba emuchero pakutakura mimba, unopera mwedzi kuti pondo uchimupfimba achikuramba achikuda muzimba komudi muzimba. Hapana chinorashwa nomuzimba, muzimba nemusayachirashwa. Gaba rapera mayo rosukwa roiswa munyu. Ameno kwenyu redovi makasuka mukaisei. Kwedu mbuya maizondorasha vakatosuka gaba rekemfa vakaisa masamba. Kovadi muzimba. Ukangodzwa zvanzi nemuzimba, can we go out? Chingogara waziva kana kuziva wagara kuti out yemuchaitira ini. Murorambeni chireva ini nokundotombozvitawo chero ini. Out yebaizimba inoitirwa ini. Paakasvika musikana mutsva pachikoro pedu. Pakaita bataibhuru kwarakurungai. Basi ndiye ari kuna kuchiro nomuroi waishamangayo uyu kuliwa akodzeri kana tine zharata diti angobika mungai. Taingozabadiwa zvipuru nyenye zvinenge zvidhoma zviri kubwira munyisi pachikoro pedu. Asi basi ndiye ari kuna kugakati kandisa mapfumo pasi mutukudzi mudenga. Ko waiva nakalaka zvekunaka unge chakalaka iwo wakati tamtaka mukaka kukakika kuti ka. Sebudzwa wechikakaka azvaimboda hakataka namadzibaba kuti vati hakaka ko haka kuti vaoneka mwanaka kakanaka kamanaka. Handina kupinda mupoetry ndichiziva kuti ndo zvandakuda kuita. And anambopinda ndichitsvaga mari kana kuti ndichitsvaga kuti kana ndikazorwa poetry ndichaita mari, ndichazowana something or whatever. Anamboita ndakatoinvesta mairi ndichitoshandisa mari ndini. Because madata bundles anodhura, anotengwa, and sometimes unongosina munhu anokushuta, sometimes you know all those kind of things. Zvinhu zvine zvikuaffect along the way. Saka zvinhu zvekuti ndaitozvisira mari ndini. But ndandisina anything chandai expecta kuti ndinogona kungozochiwana, because anambofungidzira kuti zvinogona kuzoenda kumberi kana kuita sei. Saka that's how I started nyaya dzepoetries. And takazomboshanda nemamwe mapoets akawanda, and by that time zvainakidza. It's only kuti nowadays hatisina kunyanyobatana zvekudaro. You know, kana muchimbori pasame level, like even kuchikoro mune muchiwirirana pasina anotarisa kuti ndinganei kana kuti ndinganoita sei. But it's because now tasiyana, vamwe vakuti takura, vamwe vakuti taane mari, vamwe vakuti takuita sei. Saka pamwe pacho kunyatsoshandidzana zvakanaka kwacho kunogona kuti netsei. But I wish dai zvinhu zvakadaro zvikadzokorodzeka, because takambonakidzwa. There is a time yekuti mapoets so taita competition. Zvezvo chinhu chiri kutondirwadza kushaya competition. Because kana ndikashaya competition, it doesn't make me the best, but maybe the only one, because ndine ndingoripo. Saka unozopedzera usingachanzi kuti ndiri kugona here kana kuti ingori nawe ndiripo, you know. Pari pangu pekuti unogona kuzongoti sadza riri kunaka, mavheji acho ari kunaka, not because tinoda mavheji, but because ndo aripo. Saka unopedzera kungoti mavheji acho anaka iwayo, angonaka changisira chiro akaipa mawani. But not because machanzi ari kunaka, but because hapatona chimwe, hapana umwe muriwo unogona kukombita, unogona kukombita, takangojaira kuziva kuti tine izvozvo chete. So I think kune mamwe upcoming artists nevamwe vagara vatorimo muindustry kudhara, I think pari kumboda not competition as such, but ungoti vamwe vacho vakanyanyonyarara kuti hamanaka zvimwe zvacho hazvizongodowo. But anyways, that's how I started. And chimwe chinhu chezvinhu chinondi inspire whenever pandonyora maissues anoitika patinogara everyday, zvinhu zvinoitika everyday zvezve, zvekuti ndikatoona vanhu vari kutorwa izvozvizvi ndogona kutobva nepoem. Ndikaona vanhu vanenge vari maybe mukadzi ari kuhurirwa kana kuti murume ahura kana whatever situation yekuti ndikangoiona inogona kutondiinspire. But ndogona kutongonyora something. It's either to encourage people, it's either kungokusekesa chete, because mareasons andogona kunyora mapoems akasiyana. There's a time yekuti ndinogona kunyora poem ndiri deep down, zvekuti ndiye ndichinzwa kuti panapa handinei nekuti muchanakirwa here,
handinei nekuti ndiani achati yakadii kana kuti yakaita sei. Ndiri kunyora tichibva mulife yangu inini kana kuti tichibva pasi pemwoyo wangu inini. Zvimwe zvezvinhu zvokuti maybe zvakaitika kana kuti zviri kutoitika, like mapoems akaita sana mama. Handida kukanganwa mama ndiriko, kuno kwandiri ndiriko, dambudziko hakuna chiriko. Ipoem yekuti handina kuinyora ndichitarisa kuti muchanakirwa kana kuti muchafara. Something chandakatonyora ndakadedicata kuna moms vangu. Variko kumusha pambacho muHarare dzinombouya unogona kupedzera wati no, but zvinoita as if handisi kuda, but ndiri kuda. Taunge ndisiri kuda kutumbira moms mari, ini ndiri kutoda but hapana mari yacho. Ndakwanisa kungokavha marent house, ndakwanisa kutenga this and that, but kasipe mani kekuti ndizodai nekudai hapana. Unozopedzera unoti ano ugai nibvungudza mama kuti no mama ndiriko. Kwandiri ndiriko but dambudziko hakuna chiriko. Zvinhu zvekuti zvinoinspire neupenyu hwangu inini personally sageneral fire colloso. Kozouya pangu pekuti ndinoinspire nezvinhu zvekuti ndiye ndangozviona when passing. Ndogona kutoona vanhu vachitoti vakapinda mukombi vanotanga kuzezerana nokukumbirana manhamba, especially team munoziya kwakugara padhuze nekachakoro ubva utanga kutoti can I have your number, you know. Saka ndikangozora zvogona kutonakidza zvomupedzera ndati alright gai ndinyore poem rinonzi mukombi, you know. Like recently ndakadzwa song ya this guy anozani Sand Flow yekunzi mutemo wemukombi. Ukada kutozozvitsvaga ndakatosparkwa because some of the things zvaitotaura ndaida kunyora nezvazvo. Saka pandakanzwa aimba nezvazvo, then I was like okay, let me just wait, because a lot of stuff zvandaida kunyora ndizvo zvitaurwa nemufeso. So gaimboisiya ndikazoita kunge maybe I'm just imitating something chandanzwa, and you know, because mucomment section munozombotibvurawo timu rangu hamusazodaro pangu, but tiri nherera boys. Doro rinonaka, doro rinozipa, rinopenga, rinoshora, rinovatuko kungononoka isati yadanidzigwa ngome yepambu yavagodhu, kanonoka rinopera zvezviwiri bheti wakavatopo. Chandodira Francisco zvekutenga doro hana kumboomera, chimbomhanya nengangirosi chemwanhasi timboutsonzomadza, tangoshata kuti nangoni unoita sana mashavo kusvada doro, ungati wambokwachura rurimi akaisa muhomwe yebhachi kuzomuti chiita rimwe uchatenga papi unenge atodhakwa mavhiri mudenga, takaukwapfaidza zuro pachamwaura. Pamapoems angu ese andakaita ndingangondofarira ese, because handisingatofarira acho hamutombo maziye. Nditori nawo hobho mamwe handisingafariri ariko kumba kwangu akagara. Mamwe acho ndakaarekodha ndikaisa musherufu, mamwe acho handakangowanyora ndikaisa musherufu, because ndaifila kunge asiri, because ndine kangu kaworld kandinomborarama kekuti that world I don't think inogona kunge chirelata neworld ichi yatinayo yatinoziva. Saka some of those things ndinoona kunge is not yet the perfect time yekuti ndikwanise kuburitsa tunhu itoto. Ndinombomirira kuti vanhu timboramba tichikura, tiri kumbokuyamwisai ndezvinhu zvatakanoti a bit. Then there is a type of poetry andichatanga kurova hangu pamberapo, but for now hazvisi necessary. Then pamapoems angu ndingangoti mapoems akanakidza vanhu ndivana kudenga kuchanorobwa munhu, vana Mazimba, vana Cynthia, a lot, vana Zimdanso, yeah. But Cynthia manje ndinoidira chinhu wani, chero vana ukavada zvakafanana, but pane mumwe mwana unozongoda so unozongoshamisika kuti ndamupamba favors, ndamutengera madresses 2 uyu ndisati ndambomutengera chichaitika, you know, zviriko. And Cynthia ndinoida because musikana iye akakonzeresa temu rangu, I don't wanna lie. Anonzi Cynthia paakauya pachikoro pedu, everyone was like hey Cynthia, akubana ngoti ndewangu. Mafesa aya anenge achitorwa munhu wese pachikoro aya anenge adaidzira kuti amufana usabata apo because ndikakukuona watonyura apa. Hapana atataura naye Cynthia wacho, matichers anenge ari kungomhanya sei vapinde waidzidza kupi chichi kuchikoro kwawakadzidza ningirikini unomuziya here, ndikumbira kauzouya kuofisi kwangu nemabhuku whatever, you know. Zvekuti akapisa munhu anonzi Cynthia pachikoro pedu, akapisa zvegoreresa, anga rimapisa remaipisa chirema musikana iye zvake. So ndakazongofunga kuti ngatinyore poem raCynthia because hamunhu akakonzeresa, aidiwa kubva kuvana vechikoro, kubva kumatichers acho.
Those ziri zvazvo pamutemo kuti tichava mwana wechikoro, but zvinoitika. And hapana patinokwanisa kutiza from reality. Saka ndakazongona kuti uyu ndofanira kumbonyorera poem. Saka that poem ronzi Cynthia. Hapana chandakawedzera, hapana chandakabvisa. That was it. Cynthia idiwa and akakonzeresa, and akatondiprova mbama zveshuwa. Mbama iyoyo ndikutotaura mbama iyoyo ndakatoirohwawo. And by that time ndakatofila kuti musikana wedu anga ndirova mbama yechituka zvaigona kundibatsira because yakanditonditapirira mbama yake. You know, because I don't want to lie to you guys. Kana uchikura so there's this thing chinoitika mukunge wada munhu so kekuti wazokura as time goes hauzokwanisi kuramba uchingoda munhu madira waita kudhara. Pane kalove kekuti unenge waricha puberty kayake kekuti unenge uchiri kunzwa kuti chero ukangoona patsika bhutsu yake so unonzwa kuti amen, ubva watomira magoosebumps. So yeah, then because kudenga kuti anorobwa munhu, it was like because ndiri kumemba kuti 2018 or 2019 ndakambobhashewa zvichinzi ko wai wataura pamusoro pevanhu uchishandisa vanhu vaka musicians, comedians akafa akashaya whatever. What if you considered kuti vabereki vacho vanofila sei vana vacho kana hama dzacho dzofila sei? But manyorera ndakaita poem riya. One more thing is poetry unogona mukagara muri 5 muchiiterera munogona kubuda ne5 interpretations dzakasiyana. Uyu achiti ini ndanzwa zvakati, uyu achiti no anga asingatauri izvozvo angataura zvakati, uyu achiti no anga asingataura izvozvo angataura zvakati. Saka vanhu vanogona kuva nemaonero avanoita chinhu ari different from zvandenda taura inini. Because pandakatoita komana kudenga kushanorobwa munhu tichitarisa kuti tuku akafira ekukosora chichi, you know, those guys ma celebrity edu akaenda yaya handina one pane vanhu vese ndakataura hapana kana one wandovenga kana kuti wanga asingandinakidze. Actually vanhu vekuti vanotondinakidza up to now. Vanatuku vacho ukatotoresa playlist yemufoni mangu chaimo unotoona tuku akazara all the albums ndodziteerera dzese, hapana song dzake dzinondishatira. Vana Mukadota, vana Parafini, vana Beata Magete vese vaya, vana Sifaso Mashakada, vanhu vekuti ndinotovateerera. Saka ndakangofunga kuti no, these guys regai ndingotsvaga kuti musikanzwa twavaita so ndingogadzire poem. Because ndikuda kuti ndigare ndichivarangarira and ndikuda kuti even the future generation ichazouya kana vavakanganwa vanogona kuvaonera pandiri kuti ko munhu ainzi Mashakado acho aimboita nezvei, kwai uri kunzi akarohwa uyu ndinengirikini aimbonyatsoita nezvei, you know. So sometimes ndingakuti poetry isusu donzo rangu inini zvangu nderekuti ndikutraya kuti dei tambotraya kuchengetedza culture, rurimi rwedu rwaamai. That's why you see handifariri kutoita poetry nechirungu though ndisingachigone zvangu, but handitofarire kuita chirungu chacho because hachina kangadhati kwandiri. I know kuti muri komasaladi mune makateerera mune muda kuti nditi chi, you know, but to be honest chinondinetsa chirungu izvi. Ndagumira grade 2D. Anyways, joking. Saka kuchengetedza culture, kuchengetedza rurimi rwedu ndoda sechinhu chakanaka, and kudai chiri chinhu chekuti taikwanisa kutochiita senyika ka, because mukatotarisa language yakutaurwa nowadays kuti tichaziva kuti language iyoyo vana takaenda takazodino, but kuti tichaziva kuti shona yedu ichanyatsozogara here. Alright, in the next coming 20 to 30 40 years tinenge takutaura language yakaita sei, tine tichiri nayo here shona yacho. So ndo chinhu chandiri kurwisanisana nacho kuti at least kudai shona yedu yarega kufa. Koko ya album very soon rinonzi Chibhorani, and vanhu vakawanda vaindibvunza kuti what really inspired you kuti uzofunga kuti ndoda kugadzira album rinonzi Chibhorani, and what's so special about Chibhorani? And I know kuti pamunonzwa tichiti Chibhorani mukufunga mukutoona mvura ichitobuda, but that's not it. Chibhorani because ndaida kuziva kuti chimbori chani Chibhorani, zvachinoswerera karate kunge jeki chani, chimwe chinogozha pakugwezha asi mvura
uri muchochororo bvororo watova muchochororo asi chimwe unobuda tsinga dzigodhamba uchingodhaya pasina inobuda pachibhorani chimbori chani chibhorani zvachinoswerera karati kunge jekchani chinogona kuchegwa pamba pako chigonzi ndeicheraini chibhorani zvibhorani zvenyu makaita zvokucheresa here kana kuti makacheregwa asi chawakachera kana chawakacheregwa chinogona kungomwiwawo chero nevapfuri vechira chibhorani chimbori chani ko chibhorani zvachinoswerera karati kunge jekchani so you find out kuti hakuna chibhorani chakadaro but chinotonzi chibhorani because I was looking at lifestyle yataanayo semazimbabweans mazimba meno zvataveri so tine kaunga kakufrika kati wandei kupfuura kumashure uku zvekuti nowadays amatuke edu nowadays hazvichambotyisa kuti mwana anopfuura nemukomana apa kudhara taitoziva kuti kungonzi waonekwa maitoti kana masangana kama ingosangana chikora chenyu so botodiscussa shamarika apa ndatobuda ndichiti ndikunochera mvura but ndangoti ndikuone 2 minutes kaka alright tiri bobbe bwangu toonana bye wotopiwa hagi yako oenda kumba wotofara ndapiwa hagi yako vana tonoudza boys kana makora pakaimba ndanzi mbunde kudai ndikati but haiya zvinezvi hatechero mberi mutauni kumba kwacho whatever pafoni mobs vanotodaira phone call wadii yes mukwasha wadii ukuthi ase ndozvaveko but I think culture yedu ine kangu kakuvhanisha kayakuita zvekuti kudai taigona semazimbabwe tichada kutokumbira pane kakachukira zvimwe zvinhu zvatisina kuziva zvakabva kupi katiri kufanira kuregera even zvikafu chaizvo zvatakudya tirikungoti mwana anenge ane 15 years chaichai unomuona atoita kunge vamwe mai vahombe zvekunongona kutofunga kuti maybe ane 20 to 26 kana 30 zvikafu zvataidya isusu zvadu zvedu chaizvo zvekuzimbabwe zvetraditional kura bhonzo rakasimba zvokuti hauna zvaunoriita so it's like even life expectancy yedu chaichai yamukota takungoti raramei aenda takutomiimbira mumureverere mai Maria Musani but kudhara zvasina kudaro so it seems like hatisi kuenda kumberi but actually tiri kutodzoka kumashure zvoti chinja tiri kutofunga kuti it's civilization is something chiri kutotiuraya zvekuti tine zvimwe zvinhu zvekuti tinofanira kuzvipinda zvimwe zvacho hatitofanire kuzvipinda kune dzimwe nyaya dzekuti hatifaniri kuzvipinda okay handisi kuda kuprovoka vanhu but ndikuda kungoti for example ukada kuzvitarisisa murume nemukadzi mumba vakangoti takafanana chete mumba noti kubasa because I think maiko rights achiuya anga akanangana nevanhu kuti kumabasa kwatinoshanda kuchichichichi zvimwe zvinhu zvatinoita tiri kunze izvi tinokwanisa kuzviita takafanana mari ngatitambirei yakafanana basa ndogona kungoita electrician ndogona kungoitawo driver ndiri mukadzi ndogona kungoitawo this but nowadays takazoti tauya ma-equal rights auya manje hatina kuzoziva kuti ma-equal rights akauya akanangana neni tiri kuaplya mumba takafanana shamari handisi kuramba munogona kufanana zvenyu but mukada kuzozvitarisisa dziri kugara here dzimba dzacho because nowadays it's like tiri kutodanandira kurambana because nature yedu chaichai mwari havana kupenga zvekuti vanotisika takasiyana zvekuti dai vaida kungotifananisa taingofanira kungofanana tongogara takafanana titoziva kuti hatakangofanana ende hapana but kuti sika takasiyana ndosaka you find out kuti mukaita mistake munogona kutadza kugara mumba munogona kutotadza kugarisana mumba murume nemukadzi because vakadzi vanoda kudiwa varume vanoda respect sa iwo murume ukaisa respect kumukadzi mukadzi wobva akuda it's vice versa zvasiyana imba iyo haigare murume anofanira kurespectwa anofanira kutora responsibility mukadzi anofanira kurespekta murume wake kutozvininipisa chaizvo hatisi kuramba kuti varume vanofanira kuzvininipisa sometimes kana watadzawo zvinobvumirwa kuti uti sorry baba kuti uti sorry madam but ameno matorero atakazonoita zvinhu tinoti tikatora zvinhu especially muZimbabwe tikatora zvinhu kwatinomhanya nazvo nepace isiri right zvimwe zvacho zvinhu zvatinonzi itai mukada kutarisa anenge atiti itai yes so there's a lot so ndezvimwe zviri mualbum zvandiri kutaura izvi ndosaka muchiona ndakariti chibhorana album ndiri ngodiscussa some of the issues dzirimo
muchiborani chacho. Zimtanso vakomana isikwedu kuti zimtanso vakomana vanotekenya marimba dzerudo nedzekutandadza dziyo vachitsetsenura chaunga chosvetwa unge jedya ratsikazimbera rinomoto awite kangari nshomba rodzorojoda machifara mbrainza salade lades hagam gagam kutsenga mangoma unge babrigam taimbotandara wana jalafu kumukashorei kutamba chiramuna wingidhi vanongorira pose pose vakomana madinimi satokini chatotevera ndomene nokuti wakaenda nenyika akasazodzoka mawindivo nemiridzo pamishikashika handirivi nemaizve ngomedzi vanongotsikatsika muchida zvamanzwa anodzova sebada uya kugoona baba vadhivhande vakumbo kandigwagorerema waya grenade nabhazuka nabvuma chimbambaira timakwikwi chero chevazvonzi ndaona musikana unodhodza ngoro pada kwaionekwa chivakatsore munoti chimwe chingambova chi it's that on fabulous command dot get peace. Love is the most beautiful thing in the whole language that we can speak in the time of misunderstanding with the spoils. Remember the silence of virgins right now to domestic violence. Mr. Greetings in the name of the mighty images to the ever living, the ever sure, the conquering line of the tribe of Judah, the one who sits by everlasting throne, holy man, King Selassie, Jah Rastafari. And even wakawanda kuziya kuti ndiani akamboti inspire kuti ndizotanga kuti ndakunyora poetry. To be honest, inangu handina munhu akandinspire. Ndochokwadi. And even up to now handina munhu anondinspire. I know kuti zvinogona kunge zvine kamwe kakuita kunge amene handisi kuganza ndongotaura zviripo. Ndakapedzera ndamboda kuti so ndikadedzwa nichinzi nditaure kuti ndakainspire nani ndichati chii, because I know kuti whenever paunoita ma-interviews and stuff unotobvunzwa that question. Ndakambogara pasi so nditi saka inini ndingati ndakainspire nani. Ndobva ndazoona kuti no, kana ndisina kakandiinspire hapana handina. Ndinodirei kunyepa kuti ndizongotsvaga munhu wekuti chege nditsvage munhu anondiinspire wacho ndingotsvaga una ndingainspire nani. Kana ndisina munhu ari kundiinspire handina. Even kuchikoro kwacho shona yacho ndaisatoida. Ndakanongoipasa zvangu but ndaisatoida. Ndakatoita even ku A level but ndaisatomboida. It's only ndaizondoigona. And pana pamwe kuti ndichiverenga mabhuku I felt like kuti nyaya yake ide yaikuti akanyatsonyora soka yaigona kuzonakidza manje kupfuura zvairi kuita izvi. So ndandiri munhu wekuti ndaida kujaja zvinyorwa zvevamwe vanhu nekuda kufunga kuti saka dei ndandiri ndainyora sei. But by that time I didn't know kuti there's something in me chinogona kuzoti mangwana undonyora. But I appreciate vanhu vese vanyora mabhuku wewe. Tine vanhu vakawanda vane the likes of ana Muchinei vana chi takaverenga mabhuku ana TK Tsodzo vana taito averenga mabhuku but ndandiri too judgmental zvangu nekuda kuwedzera nekuita sei. But handina kuzviziva kuti zvinorevei by that time. Ndangofunga kuti maybe ndiri munhu anofungidzira kuti ndakaipa kana ndiri munhu anoda kuwedzera zvinhu pazvinhu.